Masquera say, my diaries, andinangu kuya nemashoko akawanda ndandongoya kuzotenda team rese as you have seen kuti program yedu yafamba zvakanaka, zvinhu zvapindira, mwari vazarurira, mwari vapindira, bonga aenda handiti mazvioneraka bongi, everything has been set, bonga pinda mutext right now, manga muri palife mazvionera bonga afamba aenda kuZimbabwe. So ndongokumbirawo maprayers enyu kuti vafambe zvakanaka guys. Let's keep praying for the driver, let's keep praying for bongi, for speed recovery, and for her to get back to a healthy and I saw another lady as well arikunza nemurume kakashitwa Cape Town arimo mutaxi momo. Let's pray for all of them guys. I would like to say thank you very much. Yes, Clem Matanda, thank you very much for all the diaries as a family that have helped, that have stretched their hands to help kubvisa something. Maria iyo ya 50 rand kana wakabvisa 10 pounds ya makabvisa va team UK, team SA, and thank you very much team Australia wese akabvisa to make it possible for bongi kuti titenge ma diapers, afambe nawo ma diapers. As you can see kuti akwanise kuenda ku toilet agoni kugara mazvionera, you saw that on your own. My gloves and grocery and cash yandati kuna Lorraine keshi after wapeya all zvawapeya keshi mupe iri keshi yakadaro aende nayo. So I started Lorraine kuti Maria Sarah give her cash, anozvionera kumberi, anowana kuti kumberi achisvikawo anoita sei, anowana pekutangira kusvika akabata something right. So ndoda kutenda ima diaries nokuti mandihambula, you have actually humbled me a lot. Mandivuna rudo rwenyu runoshamisa, rudo rwenyu runoshamisa, message yenyu. As for now, my twins bonge atopinda murodi atoyenda, so there won't be any need because atisataveni namba yake kuZimbabwe. So tataura naye kuti kana asvika kuborder achatipa namba yake yekuZimbabwe. Kana asvika kuborder she will give us namba yake kuZimbabwe kuti adi azokwanisa kuti ticommunicate naye isusu. So ndoda kutenda this was not going to happen if you guys were not there. So as much as you can say Sis Melly, thank you, mbiri haisi kwandiri, please musape mbiri kwandiri, ipai mbiri kuna Jehovah. Mbiri haisi yangu, musape mbiri kwandiri, ndinokumbirawo, do not give credit to me please. Credit mbiri ngaipuwe kuna Jehovah, ipai mbiri kuna Mwari. Ndinoda kutenda Lorraine Mukuntu, brother Victor, ndo vane transport yanga ichimhanya Joburg yese, vane mota yamaona yaya, is one of us mu diaries. Wandai akati joina pa last time takaenda kwa Princess Pipaya, and he stays in Joburg, and it is so ndo vandakakumbira kuti vaite coordinate and vaite run around because vane transport na Lorraine in anything chatinenge tichida. Ivo hanzvadzi Victor ndinobatana navo, vobata Lorraine, vakutoziva panogara Lorraine, votora Lorraine vomhanya. So just for kuti hanzvadzi Victor vanosiya basa ravo, vanoshanda kwavanoshanda, vanosiya basa ravo but vane chinzvimbo zvokuti vanogona kubuda anytime, vanosiya basa ravo, petrol yavo votora nguva yekuti vatenderere vachiita maerrands asingavapika na any cent, asingavabhadhari. Anomaona nenguva yavo yebasa yekuti vamhanye vachita ndida kungotenda Mwari chete nazvo zvese izvozvo. Mukoma Victor, if you are watching, my brother, you are a true man of God. Mabasa ako anotaridza kuti uri munhu waMwari, no doubt about it. Mabasa ako anotaridza kuti muri hanzvadzi vakarerwa vakabva kuvanhu, muri hanzvadzi vanofila pain dzavamwe vanhu, muri hanzvadzi zveshuwa munoda kuona communities andimoona munobatana nevamwe vanhu. So hanzvadzi, thank you very much, murambe muine mwoyo wenyu. Andichika I just hope kuti one day tichakudiriraiwo petrol, andichika full tank, so that patinozokumbirawo kuti mumhanyai munoenda pakati anditi munokwanisawo kunge mune petrol. So far muri kushandisa petrol yenyu, hatina patakambokudirirai kana any petrol as my diaries, but muri kutsumza mota yenyu kwamunogara nekunogara kwakuchigara mongi, two different nzvimbo.
munogara kwenyu kwamunogara, iye anogara kwake kwanga achigara uko, but still hamuna kucomplaina, mangosimudza motikari mukaenda. Ndinokutendai maDiaries, ndibatsireiwo kutenda hanzvadzi vanonzi hanzvadzi Victor varamba kubuda pakamera zvavo, ndandakatarisa, but vangava ndiye muridzi wemotikari uyauya andimaona, ndiye murisipongile. I can give you his details, then ongovasenderawo something kuti vadire petrol mota mavo if you want to contribute kwavari, because really havana kana send even Lorraine wachona. Ndinongomukumbira Lorraine, okay, Lorraine sometimes paripo pekuti inini hangu ini sokuti I see ndinoona ndofira ndikoti mwana uyu ndamutuma pakadai ndomuti Lorraine, ona contribution yangu iyi yandiri kuisa pamunhu arubatsirwa, iyi contribution yangu chitora iwe ushandise iyoyo for Uber, handimaona chirega kuisa uku. So over hausi busy here, dzimongoti handisi busy kana kuti gai ndisi zvandotodzoka ndichipedzisa, handimaona. So ndoda kutenda Lorraine, just yesterday nezuro Lorraine ndaka out of kunyara pandaitumira my own contribution yabongi Lorraine pane zvinhu zvangu zvandinotengesa. I took a dress, I took some new shoes, ndikati Lorraine nopfeka size hani, ndikamutumira just to thank her, ndakamusendera, you can ask her, ndakamutumira nezikati Lorraine, I send you a person, andifonda chiti kwanzi zvasvika nhasi neAramax, ndikamusenderawo dress rakanaka zvandoza zvaanoda, ndikamusendera nemasneakers akanaka, ndikati Lorraine, I don't know how to thank you, it's coming from the bottom of my heart. Anditika ndoda ngokushowa appreciation yezvinhu zvaunoita, ramba nemoyo wako, Mwari achakuendesa kure. So guys, team inoda kutendai, kodi team UK inoda kutendai zvikurusa. Bonga angasakwanisa kuenda kumba, dai musina kubvisa mari dzenyu dzamakabvisa, angasakwanisa kuenda kumba, makamira 2 seconds idzodzo mugroup renyu, handizivi zvaiitika kana zvamaironga, makangoronga cherry poki. Thank you very much. You are pregnant. Uri munhu wekuti ungade uchiita zvenhumbu yako nefamily yako kuUK enoenda kubasa, but wakadropa a lot of things, ukamhanya nehanzvadzi Victor changata vavaya, mukamhanya kuti mite mukarara usiku, mameka sure kuti whatever that was contributed matumira kuna Lorraine. Ndoda kutendai hanzvadzi Gordon, Cherry Poki Love, thank you very much. All the Diaries veku UK vari diary group WhatsApp, thank you very much. Mwari wakuite zvakanaka. We hope kuti mangwana dambudziko rikauyawo riri kana kuside kwenyu, will be able to help the same way yamunobatsira nayo kwatiri sisi vari kuno kuAfrica. Handiti kwetawo vari muSouth Africa vacho, even wakatumira 50 rand, don't feel guilty. Wakatumira 100 rand, do not feel guilty. It will make, it has made a difference in Bongi's life, because right now they pasina 50 rand yako dei chinzi yachita ne 50 rand kana 100 rand pamwe zvaigona kutiremera, because one changa chatowo chatatichiona Bongi didn't have mapepa inonzi certificate yeCovid yaiti anayo nezuro, angasingadozivi zvaaitaura paya. Tazoti nhasi naLorraine, nda kuti Lorraine taridzawo certificate iyi, aisensi kuti haana certificate yeCovid. Lorraine pazo tione certificate wanike haisi certificate yeCovid, certificate yekuti inonzi traveler permit, inongomutravela kufamba to certain provinces, but Covid yaana. Tangonama tikati mukoma moboys, certificate hapana. Certificate right now inoenda inokwanisa kumcrossesa board kuti anotanga kunoitwa matest right now, inogona kubuda after 3-4 days yeCovid. Takufamba nefaith, tikazongovapa imwe extra mari kuti if the worst comes to the worst, munobhadharawo, munongodhisawo kubhodha kuti akwanise kuenda, because certificate hapana. So vakataura driver akabvuma. So guys, ndoda ngokutendai hangu, munoshamisa nerudo rwenyu, musaramba muchiitira ivava vega, vanhu change vachiyawo mangwana. Handitika murimowo maDiaries mukati umu, please ngazvirambe zvakadaro, Mwari ramba achikuendesai mberi. Ndikakuudzai ndikati group rino rakatangwa naMwari, munhu anoripedza ndiMwari. Hakuna munhu kana dhimoni rinogona kuparadza this group. That is zvakatoramba, izvo zvakatoramba, kwaraenda harichaburuke. Handiti maona, Mwari ndo vakaritanga, ndo vanoripedza. So all of you guys, all of you vari pano, thank you very much. Mukoma mo boys munetse, thank you very much nekuti nzwisisa. Last minute makangozoita chip in mukapindira, thank you very much. Rambai muine moyo wenyu mukoma mo boys munetse, musaitire sutoga, muitire vakawanda. Ndinoda kutendai nekuti rudo rwenyuka runoshamisa. Thank you guys. At least tave nezororo rekuti aenda kumba, tave nepeace mumwoyo kuti aenda kupi, aenda kumba, tinenge chingozokomunicata naye. So nachida ngokuudzai kuti program yedu yafamba zvakanaka. Zvatanga takarongwa zvakarongwa last minute, zvakarongwa nezuro zvinhu izvi. I got a message, phone call kusora nezuro manheru, ende nezuro mubva tauya palive nhasi aenda
but ane time achinzi anga achifunga kuenda, ndofunga 2 weeks, for the last 2 weeks zvichiramba achinzi ngaende kumusha kuchogwa motikari zvoramba, but because zvedu zvinenge zvina Mwari mukati takazvironga nezuro, nhasi ngaenda kumba. So guys, ndinoti let love leads. Moyo yenyu yaminayo, maprayers enyu akabatsira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Handitika chawakakontributawo ingave zvinhu ngazvifambe zvakanaka, even thank you yako, even kuvepo papresence yako palive, it has contributed to zvinhu zvaitika izvi. So guys, ndinokutendai nokuti munondigonera henyu, munondigonera, munondishamisirira, munondishamisa zvokuti munondigonera. Mwari vakuitirai zvakanaka. God bless you. Thank you very much. Love you all guys.